kuitika matima na wose nyika ino muri ya Zimbabwe rikadera chiriso nyaya dzandinadzo pano ndine nyaya muri ya Zimbabwe yandakataura yeku Antananarivo ye mukadzi akatiza nemwana wemurume wemukoma wake ndokubvarwa pasi izvezvi paya pachina kumira mushe veukama mukoma nemuning'ina vanenge vauda kutosimudzirana zvinorema kuti mukadzi wako ndakatiza nemwana wangu 6 weeks asi ndichitaura ndokugara pasi mukadzi uyu ari kunze akadzi kutanga nyaya kutiza nevana apa ane 15 years achigara nemurume asina kumboita mwana ari kufongedzerwa kuti dzimwe dzenguva panombobuda achienda haagari pamurume kwenguva yakareba anogona izvezvi anga ane 2 months achigara pambapo ane dzimwe 7 months dzanga asipo atifundzeri kwaanombogara dzimwe dzenguva anotogara nemumwe murume zvakare kwaanogona kunge akatoreva manyepo ekuti ndakaenda ndine pamuviri ndadzoka ndine mwana. Baba Isabel mukadzi yeye so mukoma nemuning'ina kuzvinozvo vakatarisana kudai so maso matsvuku kuti iwo mukadzi wakaenda nemwana wangu ndikuda mwana wangu aripi. Kune avo vasina kuchibata nezuro muri kuti mimi ku Antananarivo Kosi Gabera Borodo West Hatcliff isho kwadi chii chakaitika. Nyaya yakaitika ndeyekuti kune murume nemukadzi wake vanogara pamba mukadzi angari mukati mekubika murume akabata mwana wake ane 6 months mumaoko amai vachibika ari mwana musikana vachibika kudaro mai guru vanga varipo mukadzi wemukoma wemurume uyu murume ndakakabata mwanaka mai guru acho zvikanzi baba munini chikafu chiri kubikwa chidzimwe dzenguva chigona kunonoka regai ndimbotendera zvangu ndichibhuno namabhero apa chindipai mwana ndibate ndichisusudzira ndichitenderedza ndakabata chi mwana. Murume ndiye akasvitsa ega mai guru mukadzi wemukoma mwana mukadzi achibika mukadzi uyu paakarwa pasi achibvarwa pasi kusvika vaona kuti nguva yareba ngatitsvagei munhu kusvika nanhasi kana tisingakanganise nhasi day 3 mwana asikurika ne6 weeks mukadzi atorwa pasi murume anoita basi rikukurokosa munzvimbo yangari vanhu vachibva tifondera murume mukadzi wako kunoko murume aine zvaipindira wachiti ini kubasa kwangu handitendere kubuda kusvikira vanhu vatoenda ikoko murume akabuda akauya murume anotaura achitiso mukadzi uyu inini aitondodzwa kuti ndine pamuviri asi nemukadzi uyu tine 15 zichigara tese asi hatinamboita mwana asi ndaibatiswa dumbu zokuti ndatombobatawo zvandainzwa nekufungira zvechokwadi semunhu aida mwana kuti mukadzi uyu ane nhumbu asi mukadzi uyu zvaanoita anochidzima nguva akaenda anogona kuita 5 months 6 months 7 months asipo achidzoka asi mashoko anoti dzimwe dzenguva vanotofungira kuti paanotomboenda anonogara kune imwe nzvimbo yaanenge achiita semukadzi zvakare izvo zvikudzoka kwaakaita angari 2 months chiti adzoka mushure mekuaboita dzimwe 7 months asipo kuti azina nemwana ende pane mashoko ekuti zvakati mukadzi uyu akatobobatwa nemapurisa zvakare munzvimbo Hatcliff iyoyi zvakare nenyaya yemwana iyoyi amboita nyaya dzakadaro. Baba Isabel muri kuti mudzimai uyu anombobva pamba panogara nemurume wake ku Hatcliff ikoko veukama anotaura chiti vanotofunga kuti iye murume pachake munhu akatokanganisika pane zviri kuitika saka iko zvinozvimai nenyaya yekuti mwana azoenda murume akushedzera kuti amukoma waita dhiri nemukadzi wako ndikuda chi mwana wangu semunhu ari kurwadziwa saka veumukama wanga achidizvo hatizivi tingabatsirika sei kuti vanhu vabatsirike so pavashedzwa kumapurisa vachibva vaenda kumapurisa vachibva vanzi tipeiwo piki remwana piki remukadzi wacho kuti vanhu vakwanise kubatsira nenyika yese kuti munhu uyu ndiye ari kutsvakwa ende mwana uyu ndiye ari kutsvaka so ndopane nyaya iko zvinozvo asi mwana haasati awanikwa mukadzi iye hapana mwana. Hama dzemudzimai anodziziva dziri muHatcliff imomo kumusha kwavo anonzi kumusha kwavo kudombo shava asi kurunzi dzimwe hama dzirunzi dzakafa kuita sei but hama dziri kuzivikanwa ndedzepadombo shava nedzimwe dziri muHatcliff izvezvo. Foni yemudzimai hasikuita aiwa hapana chiri kuita pakaipa. Zimbabwe munofunga kuti mai guru vakaenda kupi nemwana mucheche 6 months 6 weeks mwana ari kuyamweka mwana ari kuyamwa uyo 6 weeks mwana asati akumbogona kuti asei munofunga kuti mai guru vakaenda kupi nemwana ane 6 weeks ndokupi kwavakaenda nemwana mai guru veku Hatcliff. Bernard Chindenga kwamutoko wamuka